mutande wekugowa Zimbabwe seni nyuza igejo icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mwendere mungani mekufamba mungani mekufabvadzana kutsodzera ziri kuitika matima na wose nyika ino rega ndingopindira muri Zimbabwe kupedza nguwa loti tikapedza nguwa tinenge tatopedza nguwa zvikashayisa nguwa basa paka Mondoro seku Mondoro chiri kuti kudini sorry muri Zimbabwe pandakabva muchaguti nekuseri ndichipinda nemumondoro andingopindi chete ndisina zvandiri kutakura bhutsu inotosvika chitozunzwa tsoka nemavhu aunenge wafamba munzvimbo vari kufamba mukati menzvimbo yemondoro muri Zimbabwe inzwai kutaura kuno kwatiri kuita pana amai vari kumondoro vane makore anokwenda kuita iwo 44 years amai ava vakawanda next door nevanogara munzvimbo vari kuti kana vachivaona vari kukwenyana vamwe vanhu vari kutotya kusvika padhuze navo vari kuramba nepfungwa dzavo kuti chokwadi munhu uyu munhu kana kuti munhu akamuka kwaakafa nekaiyei marwerero anga achiita nemamukiro acho nyaya yakaitika ndeyekuti amai ava vanogara pamba pavo vachigara pamba pavo izvezvo havana murume akafa ivo vane 3 years vakarara panhovo vachiita zvokusandurwa neurwere hwekuoma mutezo kana kuti vakasituruka mwiri wavo mai ava chekutanga chakaitika pamba pavo ndechekuti murume wavo achigeza kumamisha unoisirwa mvura pamoto yobva yapisa yonoiswa maunogezera muchinjausi kanitoti muchinjausi kaita muchinjausi handitika baba vakashevedzera kuti mai Isabel mvura iri kupisisa ndirigirewo inotonhora nditonhodze vachikureva kuti vanga utobvisa hembe vanga utombodira mvura kuti vanzwe kuti mvura iri kupisa hunge yambobatwa mukadzi achinopinda mumba muchinjausi akaona murume akabata sipo akamira but paakamutarisa akaona kuti hapana kubhoira hapana kuita sei but pfungwa dzake dzinoti kukana munhu akafa akamira sei baba nengi zi baba nengi zi ndopa akamhanya kunoshevedza vanhu achimhanya kunoshevedza vanhu achibva ati mirai nditeke ndapinda inini ndokupinda neblanketi ndofafukidza murume wake achibva ati pinde munozoita murume wangu vatoona munhu but pashine kudziya but sipo ina kubva pai maoko ndokutakurwa murume ndokuendeswa kuchipatara achinosvika zvikanzika kudzeka chiripo but haana kuita nguva ndiye sarai munhu achibva afa kudaro veukama vakangoti ndo zviri kuitika chikonzero kurudzi kwedu kwakamboitikawo zvakadai wakaita zvakati hakuna musha usina zvawo zvinoda kuzama kufananidzwa kuti chii chakamboitika kumashow zvadaro muri yeZimbabwe pakaitwa nyaradzo veukama vanambotora nguva 2 months vakabvaita nyaradzo vaita nyaradzo vari panyaradzo ipapo mukadzi wababa ari mukati mekumhanya pane zvimwe zvinodiwa pamba apa zvinoda kushandiswa panyaradzo but zvinozikanwa namai pamba chikonzero ndopari pamba pauka amai vachimhanya ndokubva vadona kudona ndiye kudona amai kuchipatara vakanzi vatsoka hesh panyaradzo yemurume wavo kutangira ipapo amai vachibva varara izvi zvakaitika 2021 sokutaura kuno kwatiri kuita vane 3 years nemimwe mamwe mazuva vakarara vari panhoo vachishandurwa vachidyiswa asi chakakosha pavari chavepo kutaura kutaura vaitaura zvinonzwika asi simba kubata chinhu kana kushanduka kana kunorasa mvura vaibatsirwa zvadaro muri yeZimbabwe munzvimbo iyi makabva maita vamwe vanhu mai vakarora zvakare nenzira yeurwere hwekustroka ndobva kwachokomubatsiri mubatsiri achibva aenda kunobatsira mai ava kungojamba musha umwe chete wechipiri tasvika pamusha wamai ava vane makore vachirwara vekudonha paro panyaya dzemurume wavo zvadaro izwa Zimbabwe izwa National FM zvadaro mukova wangu amai vachibva vanzi ndiri kuona muri kurwara but mune mhosva yamuri kupomerwa urwere hwenyu hwakatofanana nemuurwere hwandiri kuona kana pasina amuna kumira munokwenda kuita 5 zvamuri 5 vaviri vakafa ndikakuudzai nyaya iyoyo kuti gurupu renyu muripo 5 but pane vaviri vakafa munogona kuziva kuti nyaya yandataura kutaura ndeshe iri kubva kupi chienda kupi vachudzwa mashoko aya nemubatsiri yes vakati kudini amai ava ndichitaura nemwanasikana waamai vavingwa nemunhu wega kwanzi amai chavakatanga kutanga pesi ndechekuti rimwe saidzi ravo rasina simba asi pakakagara takavaisa piro vakazendamira kusofa
saidi rine simba kwanzi pakataura mashoko awa vakakanu ndofa bata pachifuwa pawo neruoko ruri kushanda ndofa vanyarara zvikanzi ndinovimba kuti pane chamasiva tinogona kubudisa here mwana kana mumwe munhu muudzei nini zvikanzi pane zvandazama kurangarira zvikanzi munokwanisa here kuti mundiudzirewo munditsvakirewo mumwe wamuri kufungidzira kuti marwariro amuri kuita ndoko zvakatangira tione pekutangira zvikanzi mainhengi zvikanzi izvozvozvo munhu iye nemi mese amusi kurwara apo vakastroka zvikanzi tinofanira kutotangira kumunhu wamataura iyeye ndiri kuona nenguva yakareba but nguva yareba iyoyo zvakuchidzoka manje pakutanga maifanira kufa munofanira kutenda Mwari vamwe vakafa havana kumbostroka saka mufi ari kutoshevedzera kuti iye vakafa pakutanga vana kutambudzika vanofanira kustroka vaite makore vakarara vachirangarira zvavakandiita. Hey, mufi ari kutaurwa uyu ndiani? Ndakuenda parika ndo baba ve vakafa vachigeza vakabata sipo ende amai pavakanzitaura umwe wenyu vakabva vataura zita raamai vemurume akafa wewe vanova ndo vakastroka vakarara vari panhovo. Zvikati sandabatsira imimi tsvagai ukama ava mundidane tiende ikoko nhasi ndoda kuti vafambe ndakufamba amai kumagunde amai kumagunde chakesa musutu kumagunde kufamba uko vakananga pa next door ndokubva vasvika zvikanzi mama akutaura vaitaura kutaura vaitaura zvikanzi ndanga kuti munobatsira munhu wamari ndine nguva ndakarara izvo zvisamai vepamba pana baba vakashayika zvikanzi vakafa mama chiregai kutaura nditaure inini chamboita kuti tive pana machiziva here matidana here mainhengi makanzwa here kuti vari kurwara zvikanzi hongu zvakanzi makanzwa kuti vari kurwara here zvikanzi vedu watichapera tese muno kwanzi marwariro andiri kuita ndo avari kuitawo zvakare ndiri yasi muzambada tirove pakatsikadzika handiri yaiweiwambada tirove ndakakumbira handiri yamaiambada tirove pakatsikadzika papa moya mutswere ndaona unga nzvenga kuri kuti nedekeramba katsika padhongo roshipapo idzwa papa pati zvandiri kutaura pano ndezvekuti tichatopera tese pano chikonzero chandiri kurwara ndo chandiri chakadonedza mumwe wangu zvikanzi izvo ndegai ndikubvunzai amai ndiri kuona pane gurupu revanhu vanokwana kuitawo vatanhatu kana chichi vatanu tichara 6 pa6 ipapo kurwara kwamuri kuita imimi kune kurwara kuti kwakafanana but pagurupu randiri kutaura kune vaviri vakafa ndikataura izvozvo munofungei zvikanzi kudini kunge zvaita kutanga uyayo zvikanzi amai hamusi kurwara pane zviri kuitika handiti here imimi pakanzi pari kugovewa nhumbi mune hembe zamakanga mavikemi muchiti hembe idzi hadzifaniri kugovewa chero zvichigovewa idzi dzisagovewa idzi ndiri kukumbirawo muudze umwe mwana wenyu ari pano atore hembe dzive pano chikonzero hembe idzodzo kufa zvakafa murume wenyu hadzina kuwasha hadzina kushayiswa dzingori ipapo zvikanzi hongu kuchibva kwanotorwa kamwana kebhashi handi mabhashi aya kune kamwana kanopfekwa kwemukati kake kakamheladzika westcod kekuti kana kambobvisa bhashi eka before bhashi aka zvikanzi kakauye kuno ndobva kauyiwa zvikanzi izvo babava kubva vakakapfeka but akani kuzowashwa zvikanzi ndinoda kuti mozvikanzi handigoni kuwasha mwanangu zvikanzi pamuri ipapo isiriwai bhavhu isai kabefore bhashi mukati ingoisai pakati pemaoko enyu itai muchivadira mvura dirai sefi pakati ndokubva azobuditsa yakewo mvura yaibuda mukabhodhoro kuita senge mafuta senge sipo here zvikanzi wapedza kudira mvura dirika wapedza kudira sefa dirika dirawo mvura iyoyo vachigeza ndiri kukumbira kuti mumwoyo menyu pandakuudzai kuti kune vaviri vakafa kwaune vaviri kusina zvokurwa chino chakafanana ikusina zvobakanga muripo 6 taurai mashoko amuda kutaura anobva mupfungo dzamafunga ipa ndikufunga zvikanzi allright zvikanzi imwai ndobva vamwa zvikanzi mwana wavo musase kumaziso vachingosaswa kumaziso ngomakepi kuti fum kuda kutiza kuda kubuda mumba kuita zvokubatwa apo munhu anga asingafambi 3 years asingafambi kuda kutiza vanzi batai munhu ndokubatwa vaiti vakagaragaraga anoda kugwisa kuda kubuda kusimba rabva kupi zvikanzi regai ndikuzivisei amai varume vakafa handidi kutendera chinhu chino kuti tikatenderera chinhu izvi vanhu ava nokuda kwenyanzi vese vanovigwa futi
avafi vakataura regai ndibude pachena kana vachienda kumapurisa vaende but ndiri kusama kukabvira upenyu hwavo zvakare huchaita kuti mhuri yavainayo isare zvakanaka kunyanya mai avo vakafirwa nemurume wavo ivo vakafa vana vakutosara tsererera nenyaya yekunyara right. murume wamai apa akafa akatsama nekuti vanhu vanga nemajana mukazvitsvaka kwavakatenderera kwese hakuna musha usina rufu apa musha wokupedzisira ndiwo wakafura pokupedzisira vanhu vakatsara kurwara kusanganisira amai ava murume wavo ndiye ane mhepo iri pavari iri kukonzeresa kurwara pavakarara pesa pavo munenge muchidakarara pamurume wavo imhepo yemunhu akafa amai vatori vapenywa mhepo yasimuka zvakare yakuchienda uko ndokusina kunaka kwayaenda manje ichauraya zvese nevana nokuti ikoko ingozi baba Isabero ndobva vamuka kudaro zvika ndizvo ndiri kukumbira kuti imimi mushevedze amai imimi vari pano imimi vasotipengenu manje vakutobvunza vanhu kuti ichokwadi kuti ndida kutofamba ini vanhu vakabata sevehama vamwe vaitotya kuti haasi munhu uyu amai vandiri kutaura ivavo vari kufamba vari kuenda kumvura vari kubika pamba vari kutomukira vachaira pacho hanzi vachibva vanzi ndiri kukumbira kuti muunganidze hama dzemurume wenyu ndiko kuti mhosva ipere iyi vekumusha kwenyu kwamakaberekwa imi vauye vaswiripa pano makapara ngozi makauraya murume achaziva zvokuzotaura kune vamwe ndimi but vamwe vacho vanofanira kunge vari padare ramuchashevedza hama dzenyu achashevedza hama dzemurume ndimi achashevedza vamwe vake vakabata basa navo ndimi amene achabhadhara sasei but mhosva ndeyani ndeyenu muri dzomukadzi emuri dzemurume saka zvandira kuita panapa ndezvokuti musi wesvondo ndiri kupai zita musi wesvondo mukoma kb ndopairi kuitwa nyaya yacho ndine urombo mhuri yezimbabwe ndakakokwa ipapo munenge muriko kumbodoro ndinenge tiriko kumbodoro sondo inenge iri 8 July karisingakanganise Sunday 8 July karisingakanganise makakokwa ndakakokwa saka amai ava vari kunze ndivo vakauraya murume yes ndivo vanofanira kukoka hama dzemurume pamwe chete nevamwe vanobata navo mabasa akaipa vanokwenda kuita 4 kusanganisira 1 akarara 2 vakatofa kwasara 4 ende chokwadi ndakabvunza hakuna mushe usina kufiwa ipapo kwete nevana vadiki nevanhu vakuru ende madzimai andiri kutaura aya hakuchisina mudzimai ane murume hakuchisina mudzimai ane murume kumba kwake ndosaka tiri kupera vaingopusa mabhenji kuchisara masherefu vachipusa bhenji kwasara sherefu wopusa bhenji kwasara sherefu saka muri kuti madzimai avangaone chikwata chokuita sei obvious vaibvisa varume mudzimba vachiendesa kuhevheni ina ndingati ihevheni baba Isabel papa saka vabvuma here kuti vachazviita zvavaudzwa nemubasi vakatobvuma musi weshande ende nehama ndatoudza kuti nevamwe vavavo vakatotaura mwanasikana waamai vayo vakaita kuti mubatsira tsvagweka mubatsira hana kuene nzira ipamba paamai vekusiroga sereka vechitu ava ndokwakabudira nyaya kuzosvika pamunhu uyu akauraya murume achigeza saka mwanasikana atoshedzera kuti taenda kuvarume tadzokazve Sunday 6 Sunday pamuri kuenda ndo patiri kuenda pamondoro Sunday 6 ndo pamuri kuenda pamondoro chetiri pamondoro amai vabvuma vatoudza vamwe vavo veukama ndovasatanzwa kuti mashoko avadavira ndeye kuti kudii asi veukama vakatogara vachitozvida chikonzero pazvaitaurika nomubatsiri vange varipo nokuti vamwe vana vakazoramba vakati topinza here zvakare mubatsiri tisina mwana baba veukama vashedza panapa ndobva vashedzwa paitaurwa mashoko ese vanga varipo nyaya ikabuda pachena kuti ndo zvakaitika kuti hama yavo ife Zimbabwe vateereri manyama machinzwa kachiri kubva kumondoro munoti kudiniko nacho muri kuti dzimba dzese dzemadzimai avo vanga neklabhu yavo hapana kana akatimbotengesa tiri kudzoka ari kuenda kumurume iye ozofunga zvokuraya murume wacho wanenge aendera zvinoita here izvozvo apo mai maitaipiperera zuva rekuti ana baba tiswa ana baba ende unoziva kuti murume baba munhu akashinga sei kubvisa munhu kumba kwavo kuhama dzavo kuti uyai ndigare naye inini ndimuchengete zvese nemutoro namuna matambudziko ndezvangu inini akuchengete kudaro womuuraya yes okay regati Isabel kwete mustudio chete nyika yese wona mavoice calls atitumirwa pano mavhidhiyo ano pakagara vanhu pese ine tiri kutonzwa kuti kune mamwe malocation ari kunzi izvo nhamba yevarume yakuda kutopera but ndizvo here ndiwo here madzimai vari kunzisa kana kuti kuda kwaMwari ndopanedzwa slogan yekuti kwanzi kutori nenyaya yekunzi vanotobvunzana kuti kwenyu kuchiri nebhenji here kana kwasara kitchen yega kwasara sheriff
Kwanzi bench zvinoreva baba. Sheriff zvinoreva mukadzi. Saka unenge uchibvunza namadzimai. Yekuti sheriff kana bench zvinoti bench takaputsa. Asi kana iri sheriff inonzi nekuda kwaMwari, sheriff yakaputsika nekuda kwaMwari. Asi bench takati dzakaputsa. Varume izvozvo nhasi vari dyisa dzamasikati viraone. Kugoba. Vari kutya. But tinoenda kunotora vanhu waya. Ukazodaro manje kuna manager wangu misamudzabo. Bosineke mufe. Hakuna kusiya badwa. Usaba kukaraba. Pai mukana utenga ipapo ye mwana wekwa Murehwa. Akaunzi namaye pa next door. O ring ish. Nemushonga oyo. Unoisira mbuya vako mai vako kuti vafe. Amai kana vafa uchifeka ring ish. Uchaita Maria kuwanda. Uyu mwana sikana ane 11 years. Baba Isabel, pane picture ya matumira kapa channel. Pa picture papane yapo. Ipo pa picture mukata sai papo. Pane ring iripo. Ring. Pane reza. Ne mushonga ko repo. Mushonga iwo ndiko kanganza aisire mbuya vake. Gogo vake mai vake. Kana vachinge vafa. Mwana uyu achita sei? Eta achoerenga bofeka ring. Iye mwana ari kuramba ari kuti ring anambogara ndaifeka. But izvezvo ari kuti ring iyi chigumo chandakanga nanzi ndichifeke chakubaya baya. Uye zvenhasi atorota iye achinzi namai achirohwa achinzi ndakakuudza vanhu kuti zvinhu izvi apa ndikakuudza kuti saudze vanhu uchiudza vanhu. So amai vakasvika pakuenda kunoudza sabhuku. So nyaya ndiri kutaura ina isi mukoma KB izvezvi kubva na10 yapinda mudare masabhuku, right? Pavakaudzwa nyaya ine mwana uyu vakakwanisa kuenda kunoudza manext door. Ndinzwire zviri kutaura mwana uyu mwana hana kumira akaramba achiendera mberi. So kuenda kwaita kwasabhuku inyaya yekuti varida kunogara pasi kuti mwana uyu achasumuka achitaura nyaya yake. Apedza kutaura nyaya yake amai ava vachapindura here kuti ringi vanoiziva here yanga iri yei kupalepa mwana mushonga achiti anopa mbuya vake vafa yanga iri nyaya yei. Mwana uyu akura sei? Mwana sikana ane 11 years. Right. Amai ava vakaudza mwana sikana uyu kuti enda unoisa mushonga. Unoisira gogo vako. Mushonga ungochinzi unofanira kuiswa pai. Kwanzi muchikafu. Amai vobva vasvika vobva vafa. Gogo vanofanira kufira nyaya yei? Ndio pasiri kuziva zvikanzikana wachi ona ya gogo vako pamwe chete nerini ishi ukaipfeka. Wagogo vako vakafa iwe wakapfeka rini ishi. Iwewe pachako nezera rako uchaita mari yekuwanda nezera rako iri. Right. Mwanasikana muzukuru apiwa ka ring ine mushonga achibva ita sei? Ndio pakazoudza vabereki vake. Ende pakutanga nokudza vabereki pane kunetseka kumwe katomboita umwe mwana ndiye akazotaura kati bvunzisisai mwana wenyu uyu ane imwe nyaya yakatomboundiudza. Ndio pakazoenda kunobudisa mushonga kuti uyamone gogo mushonga wakamira wakadai plus ne ring iyi mukatarisa patori nereza ipapo. Ndio pakazobudisa mashoko kuti mushonga uyu ndakaupiwa namai nengi nereza iyi ndichinzi mushonga uyu ndichakuisira muchikafu mukafa ndichipfeka ring iyi ndinopfeka chigumo ichi ndichaita mari yekuwanda ndini ndichazotengesa vokukama vese nemari ndichaita nezera rangu. Akanzi apfeke ring pachiguro chipi? Pane chigumo chechitatu chepakati icho chirefu icho. Alright. Saka ubvaita mari. Aibvaita mari asi iye haana kuchita so aritokomera chigumo chacho chasina kupfeka ring chiri kubaya baya. Saka chiguno chirefu kuti mari yobva yareba. Ameno kuti mukaenda pa WhatsApp channel yedu muri yeZimbabwe munoiwana nyaya iyi. Itori kuno umwe sabhuku kumangwende kwaitopinda padare nhasi kutongwa mai avachishevedzwa. Kune avo vasati murume weku Goromons airwara uye akazoita sei? No, alisatanzwa kuti kuti ndiye akamubatsira asi right now chite mafone number evanhu vanoda kubatsira andiri kusangana nawo ndiye kubatsira murume wequota force uyo kubuda tambo nezvinhu zvinoita sei zvinovava zvinenge unyezezva aiwandiretenda manamba akawanda akatorwa nevanhu vachizama chitipe phone number dzake tite sei timubatsire. Right. Asi kugoromonzi kunyange iye asati atibatsa izvi kuti zvakamira sei akunzwa sei ende variko here vakwanisa kumubatsira. Ko update yemukadzi wekudomboshawa akanoyeresa mwana akafa sabhuku asina kunoripota kuvakuru. Ndakapedzesera amai vacho vachitizo atina mari yekombi tikawana mari yekombi takuenda kunoripota kumapurisa kuti ndozoketika mafira kaita mwana wedu ipapo avasati vadzoka. Right. Muri kunzwa kakuti mudzimai uya akanoyeresa kamwana achibva azofa. Right. Mudzimai akati amai vakavabatsira kapakuyeresa mwana vanogona kuti vakakonzera karufu rwemwana nyaya yacho haisati yadzoka kuna baba Isabel kuitira kuti izive kuti zvakamira sei. Makambonzwa here kuti chikoro chiya chekumvurwe chikoro chaitengesa doro chakazoita sei? Alisatanzwa vakuru kuti vagadzirisa ende iwo vanhu vabereki vane vana varipo tibatei tinzwe kuti zvakamira sei kana tisvike tosvika toona kuti zvakamira sei. Chikoro chenyu vane chikoro chiya
chiri kutengeswa doro pachikoro chiri kutengeswa doro pachikoro vana vechikoro vachinhonga doro rinenge rasaririra vachidira muzvivharo vachimwa matakshop achiendeswa ipapo achitengesa doro chinotamba sunuka ipapo vana vechikoro kufamba nemastiki tiudze kuti zvapapi iko zvakagadziriswa here pamakaenda kuma offices eMinistry of Primary and Secondary Education nokuti utungamiriri takauzivisa utungamiriri takauzivisa 0713938538 ichokwadi muri yeZimbabwe ndinenyanya ndinayo panapa inogona kurwadza kana kuvhundutsa nokuda kwezvakaitika muri yeZimbabwe pane mhuri iri mukati menzvimbo yemarondera zvairi kugara mukati menzvimbo yemarondera maita nyaya yekuti vanhu vanga vachibvisana zvikuru sei vehukama kutonangana kupoinzana kumboenda kumapurisa vachishevedzera nokuti zvose zviri kuitika muno mukati merudzi rwedu jambwa rushavashava nemunyama zviri kuitika zviri kukonzerwa nanhenge pamwe akogoti nangeni asi kufamba kwavanga vachiita hapana zvaibuda zvaionekwa paibuda zvakasiyana siyana ndokubva pazoita nyaya yekuti izvo vanzwa chokwadi kuti izvo pane munhu ane zvainazvo asi zvinhu zvikusekwa zvakaitwa zvakaiswa baba vakuru semunhu akabereka baba vandiri kutaura inini vane makore anokwenda kuita iwo 102 years dzokurarama vari panyika ndibaba vakaita vana vavo uyezve vaine barika vanga vaiti vakadzi vanosvika 7 pavakadzi vanoita 7 apa pane vanakomana vanosvika iwo 42 10 euro shiwiri bini 4 wakachiwemba kiminikiasha zvadaro muri yeZimbabwe vana vanangana vachibva kugara pasi zvikanzi ngatitsvagei watinoshevedza agobata pana kuti chiri kuitika vose pavakaudzwa kuti hamuna chinoita chinoenderera mberi muri kunangana zvenyu batana dambudziko apa ndibaba venyu pababa venyu ndo panofanira kunge pachinobviswa chinhu ichi asi baba vakura baba pauri kutaura navo mukoma KB vaingoshevedzera kuti vanangu upenyu ndewenyu kana zvamuri kunzwa kana zvamuri kuona kana muchiziva kuti zviri pandiri zvimwe zvandakabata nekusaziva uye zvekukura kwandaita pano handina chandichafunga kuti ndichaita inini itai zvinoita kuti murarame ndoshokora kureva kuti vana vakapiwa nguva yokuti muri free vaiti kutangira pandiri kamura ndigezwe dzimwe dzenguva ndingatofa ndakachena chinova chinhu chakashungurudza vanhu vakawanda kuti baba vari kubvuma pazvese asi vana imimi chitsvagai anogona kukubatsirai ndizvozvo ndokubva vatsvaga munhu anobatsira mukoma KB pakaita nyaya yekuti izvo vanhu vakawanda vakaungana takasvika mukoma KB vanhu vakamira kunze kwomusha mushure mekuti munhu akamira mahours anokwenda kuita 6 hours akarara munhu ari pasi akazemberwa nenyoka iri paari isingabvepo Daniel Shiwiri bini 4 wakachiwemba kiminikiasha baba Isabel ndoda kutaura mhuri yeZimbabwe nyaya yakaitika musi weSaturday vagari vemunzvimbo yekumarondera nzvimbo yatakasvika mukati menzvimbo iyi ndine munhu wandakazosvika naye mukati menzvimbo iyi wandakanzi tiri kukumbira kuti isusu tichakudira iwe tichakushevedza kana usina nguva kuti ugosvika pano asi iwewe enda pamunhu uyu ugouye naye iwewe tataura naye takamanikidzika tiri kukumbira kuti ugoenda ipapo ugotaura nemunhu uyu ugouye naye kuno iwewe please tapota tine munhu ari papo bati munhu uyu akafira pamapedu ichave ngozi nekuti hazwe pamapedu Daniel Shiwiri bini 4 wakachiwemba kiminikiasha baba pati nemhuri yeZimbabwe zvakaitika mukati menzvimbo yemarondera vana avo vakazoungana ndokubva vashevedza munhu anove muprofita ari kuti iye ari kuuya pamba ari kuuya iri pamba apa nyoka iyi iri kunzi izvo yange yave ne17 years ichigara pamba apa ndonyoka baba achibva abvuma vakati chokwadi gore randakaitora inini gore rakati gore ravakataura ndo rakati vakagonyora pasi vagona kuti baba nyoka iyi zangu ndo dzesudzi itai zvamunoita ndikafa musati nharaunda yakasiya tikanganisa pandakatora zvimwe zvacho nezvakatomboraramisa mimi muchinosvika apa kana iri mari yepinda bavo yaipinda kuti mugodya imimi saka ndakakurerai but nhasi ndati tsvakai zvinoita kuti murarame muprofita iyeye akauya mukoma KB ndiye akanzi izvo ndisati ndakuudza kuti chinhu chibata ichi aiwa nyoka ndinayo asi nyoka iyi iromba baba Isabel zvakaita kuti muprofita kunyangwe akaita kuti fake haakwanisi kuti aite sene kuti atoratidzwa machiri kuchimenzi akutopinda imomo nyadzi dzinokunda rufu mhuri yeZimbabwe mukomana akaratidza kuti iye murume uyu haazi muprofita wezvokwadi ane zvake zvaida kuita muprofita wandiri kutaura uyu akapinda mumba ndokubva abuda achichema paakabuda achichema akabuda nenhende shure akamhanya about 5 meters kubva padhoo remba yaakabuda kureva kuti ari mukati memba
akakundikana kucheuka kuti agotiza akafuratira akabuda mumba akatarisa mumba akamhanya nende shure about 5 meters ndikunodonha pakati peruvanzi achinodonha pasi hapana kuita mamiyezi makabva mabuda nyoka iya mumba ndokubva yasvika ikarara yakamutevera iye munhu uyu payakarara yakamutevera munhu uyu vanhu vakamira kure ndo pakanzi nevanhu panofanira kuti nyoka ite sei iurawe hapana munhu akaita simba mukoma KB nyaya yemuta nyoka iyi yaita sekunonzizvo ine misoro masaiti ese but vakatozoona kuti aiwa haisi masaiti ese kutenda kwayaitana kutenderera munhu yaiti kana ikasimudza misoro rimwe side maifungidzira dzimwe dzenguva kuti izvo ikazosimudza rimwe side maybe ine misoro mativi maviri but yakatozooneka kuti nyoka iyi ine musoro 1 but kutenderera kwayaita munhu right ndo pakafonwa mukoma KB vachiti izvo vanhu tashedza vanhu vauya panapa vanhu vakanga vakushota sei kuti vaende kunouraya nyoka iyi vanhu vashevedzera kuti nyoka inombomira zvakanaka zvairi kuti kana ikasimudza musoro tesa kune vanhu vanosaidhiriro vese vainzwa sekunonzi vatosorwa zvaita kuti vanhu vaende kure vanhu vakawanda vakasvika pamba apa vakawanda vaipukuta maziso kubva zvairira pamona ndo pandakafonera pandakaita kunguva yekuti ndizosvika kumarondera pandakasvika kumarondera ini ndakaenda nemunhu kunonyengetedza wekukumbira kuti izvo sokubatsira kwamunomboita vanhu vari kuchema vachiti izvo tiritori nemunhu atori panguva yakaoma anytime anogona kufa nekuti munhu uyu paari pane chikara chiri paari takabva kuno kuharare mukoma KB ndini nyakuzoenda kunokumbira munhu iyeye mubatsiri ndokubva ndasiya motokari yangu takaenda nemotokari yemubatsiri mubatsiri uyu ndiye ane zvaakamwaya apa nyoka iyi yaisimudza musoro ichiisa kuvanhu ichisimudza musoro ichiisa kuvanhu mativi ose paakamwaya zvakawanyamwaya ndo paakasvika achinotora nyoka iyi ndotora nyoka yekudaro zvikanzi aiwa baba imini zvamakaita munozviziva musati maita zvakawanda zvese izvi tiri kukumbira wamurifungidzira kuti iye ndo last born kuvana vevana venyu vese auye pano baba vachibvotera vakatizvo anonzi last born pazukuru vana vevana vangu vese hapo apa mukavabvunza vazukuru vangu nevana vangu vachakuudzira kuti akafa okay for sure anga akafa zvikanzizvo arimo futi mumba hongu akafa but aripo zvikanzi chokwadi pandiri kutaura nyaya last born ndataurira kuti inini ndo vana vamunoshanda navo kana mishuka inyakuda kubhuruvara ndo vana munoita sei vamunoshanda navo zvikanzi amai vane mwana akapedzesera kufa ngavauye pano amai vakati aiwa pana paini ndiri muroora kana mune imwe nzira yekushandisa shandisai inini hangu mberi kwandiite sei handidi kuenda nekuti paidiwa munhu anoenda kunogara akateresana nasekuru ava vari kuda kubvisa zvinhu pana sekuru ava nekuti vakachiti sekuru ava masimbiro avakaita nekuda kwemishonga yavo ndikabvisa zvinhu zvavari straight ndisati yazvinisa kune mumwe munhu sekuru pana paunofa ndiri kuda munhu wanaogara apa but ari munhu akabereka mwana akabereka mwana akambofana kuda kwezvinhu izvi ndiani mwana akafa zvakare ndobva pabuda mumwe zvikanzi ndiri mwana akafa ndobva aenda ipapo ndo pavakagara sekuru vandiri kutaridza kuti 102 years vakadonhera pamudzimai anove mukadzi wemwana wavo kuvabvisa mukatora nguva yakareba vachikunguruka sekuru vakaita simba rimwe rakavhundisa kuti sekuru vakaita simba pavakazobva ipapo zvikanzi kubva kwavaita pasekuru ndabvisa zviri pavari but zvinhu zvandabvisa pana vari apa zvaenda pane munhu uyu munhu ndiye wandakuda kushanda ndiye akazoendiwa naye kurwesi aendiwa naye kurwesi sekuru vachidzoka vanhu akaona vanhu sekuru vakaunganidza zvinhu vachiti zvinhu zvangu zvese ndizvi zvandaishanda nazvo nyoka ichibva yaurawa ndiri kukumbira vanhu vekumarondera vanga varipo pamuprofita akadonha pasi akanga achitendererwa nenyoka ichisimudza musoro ichitarisa vanhu muprofita uyu akatozotorwawo nemunhu wacho akazoenda kunobatsira kuti vakati tibatsireiwo munhu ari kushandira pano apa akafira pano inogona kuita ngozi pano muprofita akazobatsirwa nemunhu wechivanhu akarara paruvanzu repamwe pangaenda kunobata nyoka asi nyoka iyo inzwai panonakidza mukoma KB vanhu vakumhanya muprofita asati ashedzera munhu anomubatsira akanzi bhegi rake iri nemunhu wangane unogona kunge mune imwe munamato mutori munamato momwayechi munhu muprofita bhegi rake ranga rakabatwa nemudari wake kana kuti munhu anofamba naye waanenge achitakaridza ndimi dzake achipinda mumba webhegi rakachitera mashure webhegi asiti ashedzwa kupinda mumba munhu angadonha pasi zvikanzi torai bhegi mutore munamato munhu angana achiti neriwo ndiri kutya vakomana vachivhavhura bhegi ndobva vaona muine nyoka
menyu isita kana simba zvayo yakaneta kudhara. Nyoka yanga iri mubhegi mwamuprofita yanga iri nyoka rudzi. Right, pane zita randakauzwa. Ndine zita ndichatese pandakarinyora. Nyoka yakazobuda mumba mababa avo ikasvika ikamoneredza kuti ikasvika ikagara padhuzi nemuprofita wenhema. Inyoka rudzi Mungu yeBlack Mkoma Kebe. Vaite muku. Mungu. Mungu kwa Mungu muchai. Alright. Andisi ini liserero ndakatenga kwadzi Mungu muchai. Jari kusunza musoro iya. Yes. Nyoka yakabuda mumba. Nenyoka yanga iri mubhegi zvakatosiyana. Zvakatosiyana kuti muprofita uyu ari kuzviziva kuti mumba mune nyoka. Asi nyoka yaida kunobata mumba. Inyoka yake zvaibhilivisana mshukwati kwatafamba kwesitanzwa kuti kune nyoka. Asi iye akazobuda achimhanya nende shure mubhegi make muine nyoka zvakare yanga irimo. Zvakatozooneka kuti konyoka irimo ndeipi. Hey, uyu muprofita anga ashedzwa wamanga maenda naye kuti wamanga manzi togona kuisira fiyo kuti mumhanye nemunhu uyo azobatsira kuti kunoku hakuna kumira zvakanaka. Anga abhadharwa here? Aiwa, angasina ndomabhadharwa. Patakasvika ipapo tichisvika vaitika vati ivo kana vachinge vasvika vanotaura nevanhu kuti vangaita mabatsiro api. Okay. Sai vanhu vangasingazivi zvikusvika. But pavakasvika Mkoma Kebe havana kutozomirira zvizoka kuti varizive pano ndevapi. Nokuti vanhu vakamira vachiona munhu akarara padivi pake paine nyoka. Vakatanga vaita basa zvavakazotaura nezvasingazivi kuti vangachabhadhara chibhadhara. Vakatanga vaita basa vakatozokwazisana vanhu nyoka yatofu. Iye muprofita anga akarara padhuzi nenyoka paakashedzwa anga here anga achaja here vanhu ava vanga vachida kubatsirwa. Anga achaja aitodza kuti imwe mari yanga atopiwa. Achiti kana chinge ndapedza basa mozondipe mari kureva kuti aiti kana azobata nyoka iri mubhegi ndofunga ndopaibuda kana mombe dzachona. Baba Isabel Kuna mombe dzachona. So andizivi kutaura kuti kwandida mhuri yeZimbabwe rega nditaure ndichiti izvo. Muprofita wandiri kutaura uyu pamunhu akazvibetsera akatakurwa akaendewa naye. Muprofita ari kurapwa kumba kwen'anga. Baba Isabel kutaura kuno kutaura kuri kwatiri kuita kuno nhasi ndataura naye achiti ndakunzwa zviri naye. Muprofita ari kumba kwen'anga. Veukama vemhuri yanga ine dambudziko vakariona kupi kozita remuprofita wakashedza. Ndopanisingazivi kuti vakaona kuti maprofita Mkoma Kebe zvinoita navanhu ndozvikaiswa vanogona kunzwa kuti munhu akabatsira kwakati kana kuti mumwe achiti ndakabatsira kwakati. So vamwe vacho havabatsiri vanonangana nezvinhu. So kuti wanamatira munhu agaraira kuti sei achida kupora munhu anofamba achiti ndiko ndakaporeswa. Ukanzwa munhu achiti ndakaporeswa ikoko unoita sei unoenda ikoko. Ya pakaipa Baba Isabel pakaipa. Makanzwa here kuti chii chakapaka kuti muprofita abude nereverse kubva mumba kusvika kudonhera paruvanzi? Aiteza nyoka angasesera naye akati zvinhu zvangu zviri mumba umu chenyu kupinda mubata kwete kuti tendererai kwete kuti mweya wanditi aiwa muprofita pinda umu. Nyoka yangu nezvinhu zvangu zviri mumba umu handidi kufana vangosara vachitambura chenyu kupinda mubata. Ya pakaipa. Iye paakanzwa kuti mune nyoka akadii kungogara aramba kuti inini handizvikwanisi. Angatsvaga Mkoma Kebe mari yange yabuda plazana. Iye angasina shuwa kuti achisangana nechikara chaingoti kana akapinda chikara chiye chainongobata chake chiri mubhegi urese uyadzoka. Ndo maonero angu nyoka yaitsvage mubhegi. Nyoka yaitsvage mubhegi. So mwana angaiswa zvinhu zvanga zviri pana baba kana kuti muzukuru here angaiswa zvinhu zvanga zviri pana baba kuti vasafe. Ndiye akazoenda kunobatsirwa kurwizi. Ndiye akazoenda kunobatsirwa kurwizi. Akunzwa sei? Atori akatakurwa futi muprofita nemwana akaiswa zvinhu izvo vakatakurwa vese nagodobori vachivhanwa naye. Zimbabwe redare muri kunzwa rechekumarondera munoti kudini mamuka seiko misa kuwadzana abve muronya nzwe mumwe 0713938538 0713938538. Hello pa National FM Radio. Hello kanyemba na Bonzo. Zviri sei? Ndiripo. Ndiani wedu ari kupi kwapa? Ndiko kwatadiwa kwarare kwa Maruta. Kwa Maruta gogo atadiwa tibatsira iko toita seko nechepamondo ichi. Mondoro ipi kotodanya sotanano kwa inobva. Imondoro ipi Baba Isabel? Dzapata. Hanzi dzapata. Mai we tichaka yakufa. Sorry gogo. Chadarika nemugadhenere. Vapinda nomugadheni mangu. Aiwa vakadzinga tishiye kuromba tine vana vadiki.
saka panoitwa sei gogo apo? Aiwa vanhu ngatisiye kubata-bata, tinofa nyika iyi tichiri kudidai. Ehe. Tosiya kubata mishonga. Ya zvakaoma. Mona murefu. Munobatika sei? Icho kwade muri yeZimbabwe ndirogara ndichitaura kuti vanoda kundibata muri yeZimbabwe inini pachangu namba yamunondibata iyi ndiri kukumbira kuti kana pane vanhu vanofunga kuti vanezvo vanofunga kuti vanoda kwandiri ndinazo ndigarai matora point nebepa pamunofona muchida chinhu ichi munenge makutonyora musazotsvaga point tiri pafoni. Foni iyi ndiye vanhu vakawanda ndiye ndefenyoro andirika saka munondibata pafoni iyoyo makatoibata ndakutoshedzera makutonyora uyezve musandifona neprivate number yekuti kana mune nyaya manga muchitaura neni masiri parodi andikwanise kufona beki kwamuri chikonzero kwamatoenda apo ndinenge chida kusvika panzvimbo ndinokuwana isei uyezve ndiri kuti kana muchinge mafona mangonzwa kuti ndibhosho muitira kuti ndepi zviri sei zvakamira sei ifoni yebasa makutotsudzwa mutaura nyaya kana pachida kusvika ndotobva ndapasvika muri yeZimbabwe vanoda kundibata munobata manamba is 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Rebecca Foster po Rikiti vo. Chakumbira kuti mangwana sezvo chiri chishanu chinotapira Friday nanokudaka kwevanga tichitengesa navo motikurumbidze 9 o'clock then mozotsudzura zvimwe zvamakabatira muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe tichange tinazvo ngatisangane 9 o'clock chinenge chatobvondoka tinenge takutomhanyisana sendefenyuro yevanhu tinoziva kuti munotida mani ndefenyuro ndenyu maita basa ndi